Zimba. Aiwa manje drama Zimba. Ngati Ngwere YekwaMutoko yadhakwa nemogo yafunga kuti ndinotokwa neboko. Rufu tichiti Jnr Spragga ndanga ndichitokutsvaga hanzi uri kutakwa nedhaka. Endene ofeka kama flash with a polish and vanish finish mabasa tora keshi tanishi mangomandri kuimba. Nisati baba inonzi temteti kupfoka napfenda temteti ndasikawanza kunge half breath hatomana masalati grenade temteti hauna ati manero masikati tarisa zvikati wakudakarati iwe huna ati ndinene ati takarova smati. Taurai nani futi right.